Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Murume wangu ndakamuitirawo mhiko. Kutaura kudai so, murume wangu akasungwa ane permit, kunyange zvake aine permit yake iyo iri original. Permit iyi akazoiwana kudhara ende mufunge zvenyu akatombowana mukana wekuti angachiita chitupa chemunomu, but akangoti ndichangoramba ndichingorenew, I'll try it later on. So the reason as to why ndainge ndisingadi kuti angachiita permit, it was because ndaitongoona sekunge kunzi waita mapepa emuSouth Africa zvine kamwe kachirombe, ende taingoona sekunge mapemiti awa anozongoramba achingopiwa vanhu. So by that time apo pandakazofind out kuti baba ava vava kutoda kutoita chitupa chemuSouth Africa, ndikabva ndatoti it is far much better kuti munhu ndongomudza kuti shamari zvemunomuka hazvina kana dhiri, zviri nani kuti tiunganidze mari tichishandisa mapemiti edu, then kana zvazongodhakwawo tozodzokera zvedu kuZimbabwe. So even though aine permit yake yaakaplya zvakanaka iri original, but permit iyi iri kunzi iri fake. Why is it iri kunzi ifake permit? It is because ndine mhiko idzo dzandakamuitira. Vanhu vaMwari handiri kana kukutambisirai nguva. Ininiwo ndiri mudzimai akaroorwa uye zvekare ane vana vake 2. Mukomana she ndiri kuhurira murume wangu nevamwe madzibaba. I have tried kuti madzibaba ava ndivaudze kuti inini nezvenyu hangu ka handichadi, makandibatsira, yes, I'm so thankful, but mamwe matambudziko andainge ndichisangana nawo, but I don't want to keep on dating you because zvinhu zvatiri kuita zvese right. Mune mudzimai wenyu, ndine murume wangu. There is no need for us kuti tinge tichizoita relationship because hakuna kana kwazvinosvika. Even though tinoti kana tiri tose paya tinenge tichivimbisana zvikuru, but level reupenyu hwavo nelevel reupenyu hwandinorarama zvakatosiyana. Hapana pandingazombobvuma kuroorwa navo, but madzibaba ava mukomanashe ivo vanoti paya kana ndava kusavada vanongomuka vakangonditi hai, ende vanoti kana vanditi hai mukomanashe, kunyangwe ndava kunzwa kuti murume uyu handichamudi, ndinongotanga kunzwa kuvada. So I know kuti pane zvavari kundishandisira madzibaba ava. I don't know why vasarudza kuparadza marriage yangu in such a situation. Mukomanashe ndichizoenda kwavari madzibaba ava ndainge ndini dambudziko remafibroid. Izvi zvakatanga mushure mekunge ndabetserwa mwana wangu. So I know kuti kune akandiroya kushaya kuziva kuti is it from my husband's family kana kuti is it from my own family side, but ndinotozviziva because ndakarota mukomanashe, ndakarota ndainge ndiri muhozi. Ndiri mumuhozi imomo mainge muine chembere dzainge dzirimo, handina kukwanisa kuzodziverenga kuti, but I think dzainge dzichisvika kuma8 ikoko. Saka chembere idzi dzakabva dzachizouya apo pandainge ndakarara, saka ndainge ndichitotamba hangu nekamwana kangu, chembere dziye dzikabva dzauya. Pane umwe wacho airakidza kuti iye anotondiziva zvekutodaro, ndokubva ndatomutambidza mwana akabva abuda panze. Saka pandakada kuti ndike ndichisimuka ndichiti mwana uyu achiri mudiki stereki zvekuti munhu angabva abuda naye panze anopindwa nemhepo mudumbu. Mukomanashe ndo apo pandakabva ndachizoona kuti dzimwe chembere dziya dzainge dzakabata mapanga. Ndikati ayowe, panapa ndatourawa zvangu nadzo chembere idzi. Vakabva vanditi rara apa. Mukomanashe ndakabva ndaradzikwa pasi, imwe ikabva yauya ikatanga yawaridza zambia rainge riri red zvekuti apo pavainge vondicheka mukomanashe, ropa rose rainge rava kubuda mandiri. Ropa iroro mukoma raisatombooneka because mucheka wacho wainge uri mutsvuku uri wered. Saka vakabva vandivhura makumbo angu kundibvisa chipfeko chemukati, uye zvekare vakabva vachizotanga kundicheka vachivhura sikarudzi yangu kuti vakwanise kuzoisa izvo zvavakazoisa mandiri. Mukoma umwe wacho ainge aine rusero rwaainge akabata, maiva nditumwe tumapisi twezvinyama, but zvainge zvichirakidza kuti zvainge zvichiri kurarama. Mukoma the day randakazonoitwa operation, ivo vainge vachitoti iwewe kuti zvizonzi waita mwana futi, I don't see it because chibereko changu mukoma from the inside and from the outside aingova ari mafibroids ega. So mukomanashe ndoopedza ndakarota ipapo
kubvawo ipapo mukomanashi ndainge ndava kungotambudzikawo nekuda kwemafibroids. Saka ndakazoti ndava kunogo kujoni manje ndopandakabva ndachizowirirana neumwe mukadzi aitawo zvekuenda kumasowe. Ndakaendawo kumasowe kwekwe mukomanashi ndokubva ndazobetserwa. Madzibaba vaya vakabva vati aiwa ivo vainge vasingaiti zvekucheka mafibroids but vanoita zvekukupa mishonga yekuti unenge uchinwa mishonga yaya, saka unotombobatwa nemudumbu uchichaya uchienda kumaperiods. But ndaitoti kana ndikaenda kumaperiod mukoma ndaitoona kutoti pamaped panenge paine nyama zvinenge zviripo. Ndichitotaura navo vachitoti zvinoreva kuti ari kubuda. Saka takazonyanyisa kuwirirana zvekuti taitaura tose mukoma. And in my marriage paiva nemamwe machallenges zvekare ainge avamo mumarriage mangu, saka zvainge zvichikonzereswa hanzi nemumhepo yacho iyoyo yacho yainge igere muchibereko mangu ichikonzeresa mafibroids iwawo. Hanzi yainge yatsamwa kuti ndainge ndakwanisa kuwana munhu anondibetsera. Saka we got so close until one night murume wangu akanditi haunaki panguva yebonde. Ndakarwadziwa mukoma ndobva tatukana. Saka ivowo hamene kuti vakazviziva sei, vakabva vatotanga kutotaura neni vakati kumba kuri sei. Ndokubva ndazovaudza kuti kumba kwainge kusina kana kumbomira zvakanaka. Ndo mashoko andainge ndaudzwa nani nemurume wangu. Vakabva vatanga kundikamfota, but vakati vachindikamfota kudaro mukomanashi ndopavakangonditi ndifonere. Ndikati ndinogokufonerai sei nekuti murume wangu aripo, and right now sezvo ndanetsana nemurume kana akazondinzwa ndava kutaura nomumwe munhurume pafoni, it is obvious kuti iye kana auzoudzawo hama dzake nehama dzangu anobva ati mazvionaka munhu uyu ndaigara ndichingonetsana naye nekuda kwekuti iye ane boyfriend. Saka vakangonditi unoda here kuti murume wako asakuramba? Ndikati hongu murume wangu ndinomuda, handidi kuti ange achizondiramba. Saka ivo vakabva vati kwandiri chingofona chete, do not say anything, yako foni unoisa pamute. Mukoma ndakasimuka paipai murume achiri kupopota. Ndokubva ndatsvaka maearphone angu. Ndakati ndatsvaka maearphone angu ndokubva ndazovafonera mukomanashi. Like ndakati ndichingonovafonera vachingonopika call mukoma ndakabva ndarohwa nerimwe zarima kufesi uku zvekuti ndakazotoita zvekutotsvaka foni ndabatwa nedzungu. Kana murume wangu akatoshamisika kuti what is going on, sevanhu vainge vakatsamwidzana haana kuda kuzonyanya kuenderera mberi nekuzondibvunza kana kupopota, akabva anyarara. Chaakangoita ndechekuti akabva abuda mubedroom ndobva aenda mune imwe room akabva anorara murumu imomo. Saka mukoma ndakati ndabatwa nichadzimira kudaro, all that I could do is ndakangokwira pamubhedha ndichinyatsokuona kuti nyika yose yainge ichitenderera. Ndakazoti ndarara mukoma ndaana kumbotora nguva ndobva ndatobatwa nehope paya ndikabva ndatotanga kutorota. Saka ndakatorota ndeinavo madzibaba ava, we were having a nice time. Ndikati kuchiko chiri kumboitika because munhu wandinotoziva kuti iye atori nemukadzi wake. Ndikati no, this is wrong. Ndiri kokope ikoko ndainge ndichitonetsana navo vakabva vanditi iwewe what you need to know is that munhu uyu murume wako uyu kana ndikasapota ndichirara newe mafibroids awa anozosvika pakumukanganisa. Ndo zvaunoda here kuti mafibroids awa ange achizomukanganisa? Ndikati kwete, ndibatsirei. Saka vakabva vati kuti ndige ndichikubatsira hunge inini newe tatorara tose. Mukomanashi ndakabva ndachizobvuma, but ndakati ndichingonopedza kusika bonde navo. Chakandishamisa ndechekuti ndakabva ndatotanga kutobleeda same time. Ndokubva ndavafonera ndikati madzibaba kunokuka zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Vakabva vati no, I cannot talk now, tozotaura hedu mangwana. Takazotaura mangwana acho ndikavaudza. Vakabva vanditi kana murume wangu abuda aenda kubasa, he wanted to see me. Ndikati it is fine. Ipapo kukuudzai chokwadi ndainge ndava kutonzwa kutovada, handidi kukunyeperai. Saka by the time yavakazouya mukoma vakatosvika ndakatongomonerera Zambia ndisina kana chimwe chandainge ndakapfeka underneath that, zvekuti takazotongoswera muswere wese wezuva takatovharirana zvedu. Mukomanashi kubva ipapo kusvika pari zvinozvo madzibaba ava ndinotongodanana navo, but nyaya iripo ndeyekuti ivo vane kamwe kakundipfurira so kavanoita. Like ipapapa I know kuti what I'm doing it is wrong. Haungati murume wako iwewe akakuroora at the end of the day then unobva wachizomusungisa nekuda kwekuti mangonetsana nekanyaya kadiki diki.
wamusungisa kudaro kunze kwekuti unge uchienda kuti ange achinoburiswa, wava kutotanga kumuitira mhiko. Semhiko idzo dzandiri kumuitira, Mukomanashi ndiri kutobatsirwa navo madzibaba ava. Ndinomuitira mhiko dzekuti asambofa akabuda mujeri, because ndinonakidzwa nerelationship yangu yandiinayo navo madzibaba ava, even though I know kuti hazvimbofi zvakaita kuti inini navo tinge tichizova mukadzi nemurume, but ndinotongonakidzwa nezvatinenge tichiita kana tiri tose. Hope Mukomanashi dzinonyatsokubata, uye zvekare kana mazistress andinenge ndiinawo ekuti murume wangu akasungwa, mazistresses acho ose iwawo anobva atongopera same time. Mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei. I know kuti kune vamwe vanhu vachandijaja. Yes, tell you this Mukoma, I judge myself every day I judge myself, and ndakatongoona kuti ndisaramba ndichingofunga hunge ndatongorara navo madzibaba ava continuously. Mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kutsvakawo madzibaba vanokwanisa kundibatsira so that mhiko idzo dzandakaitirwa namadzibaba ava kuti after ndasungisa murume wangu azongoramba ari mujeri. Hanzi vari kutoti pemiti yake iko zvinozvo haisi kutowanikwa musystem, akatotransferwa iye right now atova kujeri reHome Affairs, noti for nyaya iyaya iyo yaakapindira, but vari kumubvunza kuti kupemiti iyi wakaiwana kupi. Apa it's an original permit. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So ndauyawo pano ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindipawo maadvices. So ininiwo ndakaromba, but mukunoromba kwangu kwandakaita handisati ndapedzisa kuzadzikisa mhiko dzacho idzodzo. Saka ndakapiwa 6 months dzekuti ndinge ndichizadzikisa mhiko idzi Mukoma. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndine mari yandakapiwa. Mari iyi Mukoma, iyo inogara mubako, uye zvekare handifaniri kuti ndike ndichishandisa kana send pamari iyoyo. So as we are speaking right now, ndakatongotiza mukadzi kuJoni uko, anogara achingotaura neni, but ndeichingomudza kuti zvemarriage handichadi. The reason is why it is because ndakaromba Mukoma. Ndakaudzwa kuti mudzimai wangu ropa rake nerangu hazvichaenderani, sezvo iye ari munhu wekuti haasi a prayer warrior as such, but anongonamata, maybewo munhu wekuti mumwoyo make haana munhu waaine chigumbu naye. Saka kana akanamata munamato wake kuda unosvika kudenga, because vacho vakandibatsira vakanditi uyu ropa rake anokwanisa kuzokukanganisira zvakawanda, hamuenderani, unofanira kuti unge uchimuramba. So ndakatongotiza mukadzi Mukoma ndikamusiya kuSouth Africa. Then ndikabva ndatichizopiwa mari iyi handina kukwanisa kuiverenga. Saka mari yacho yandakapiwa yainge yakazara chiplastic bag. Ndinonzi ndinofanira kuti ndike ndichipedza mari iyoyo, kusvika yapera ndinofanira kuipedza, then ndinenge ndichipa vanhu mari yacho, and ndinofanira kuti ndike ndichipa vanhu mari iyi $. Ndikufanira kuti ndinge ndichiita 6 months ndichingopa vanhu mari. Saka kutaura kudai, hama dzangu, handisisina kana plan. Kamari kandainge ndiinako andakabva nako kuJoni semunhu akangoitawo zvekungotiza mhuri yake ndichizouyawo kunoku kuZimbabwe Mukoma, ndaingofungidzirawo kuti ndichakwanisa kuzviita zvinhu izvi nekukasika, but dambudziko randiri kusangana naro Mukoma, ndinowanzokufamba muHarare umu, asi vanhu vanoramba kugamuchira mari yacho. Wiki rekutanga pandakazviita Mukoma, per day ndaitokwanisa kutopa vanhu vanotosvika kana kuma30 kana kuma50, ndichitongovapa madhola iwawo. But now zvava kuitika ndezvekuti kana ndikafamba dzimwe nguva munhu wandinenge ndichida kupa mari anobva ati
iwo ndakambosangana newewewe uchipa umwe munhu mari. Why uri kuda kundipa mari yako? Kasi unoita here zvesocial media? Ndobva ndati no, munhu anobva atorama zvekutonyumwa zvezviya. Saka ndo dambudziko randakatarisana naro. Ndakanzi ndikufanira kuti ndige ndichipedza mari yacho yose iyoyo ndichipa vanhu madhola for 6 months, but vanhu vari kuramba kuigamuchira mari iyi. Apa handitendedzwi kuti ndige ndichiishandisa. Mamwe mazuva ndinotoswera nenzara mukoma kana kuzongotenga kachigubhu kemaheu kuti ndizongosevha kamari kacho kandiinako. Kutaura kudai mukoma, you won't even believe it, kuti ndangosara nemari iyo inokwana kuita $120. Apa ndakanzi handifanira kuti ndike ndichishanda kana kupema kana kuita sei. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoenderera mberi here. N'anga iyi ndakabva mukutaura nayo ikabva yanditi kunyangwe zviome mwana chingoramba chete wakashingirira, nekuti kumberi kwazvo kune mufaro ende uchafara kweupenyu hwako hwose. Haudiwe here kuti unge uchizonzi ndiwe wevamwe vanotoverengwa panoverengwa mbenga dzemuZimbabwe? Shingirira kani, nekuti kana ukashingirira mufaro uchauya mangwanani. So handizivi kuti ndoramba ndakashingirira here ndichingoti mufaro unouya mangwanani, kana kuti zvakatodhakwa izvi mukoma. Ndingosiyana nazvo hangu ndichiri nekamari kandiinako, because kamari aka kanokwanisa kutokwana kana ndikada kuenda hangu kuSouth Africa. Ndonokumbira ruregerero. Please assist me as soon as possible. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi 6 months ndichikopa vanhu madhola kusvika mari iyoyo yapera. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ya, ma1